Mira namira maposta mutaundo. Mati chii chakaiti? Yaida kuti iridze haina kuzouya band iyo. Yerock yanga iri paCanada. Hanzi yanzi Fuji iyo. Yanzi Hanzi Fuji. Fuji here man. Yaida kuya kuno kuzorwa. Kuzorwa magitari. Rock manje. Rock. Ah, vanhu vanga vakaitarisira we. Oh. Ipo paachipera gopa. Ipo yaida kunzi iridze ipapo. Asi maiteera rock. Isu tese totaura jazz rock zvese reggae tinoridza zvese. Tinotori so maalbums malp unoziva malps eh. So akadai svika apa ndine cockroach yandinayo amplifier yandinayo inochema unzanaiza kuda eh. Ine two masubwoofer tikada kudai izvozvo pana pari kuvhariridza pese panapa anorira masubwoofer iwayo matwin cable aya akambobuda aya aitengeswa kugolf eh. Aiti $100. Eh. Ndabva ndatenga ndapuwawo pension dzangu dzimwe dzandakambotambira tambirawo so ndabva ndapinda futi mufree market mbonaona mune mixer cockroach. Cockroach. Hai yakapenga manje ine fan futi kumashure. Alright. Ya inorira handina kuzoimixa mixa tokwandasina kuzoitesta zvangu kuti inoita sei but ihombe ine four majack plug. Inogona kuisa bass, lead, vocal nemadrums. Madrums mazuva ano akuiswa futi ka pavolume kuti usakuware maoko unongorova zviri simple chete but yanyu style kick yeku yemadrums inenge ine amplifier handitika ukoda kuita zvemadrums zvene zvokuti kwa zvezve inovhurwa volume akada kuita noise yemacymbals macymbals kuti cha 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 inenge ichingorohwa chete. Nekasnare drum. Ya, nesnare drum chema ipapo fange kwa King Shango papa ya King Shango drama wa King Shango airova anga ine premier ipremier akarairira ah rairira drama rero Handiti? Ah akapinda King Shango akarairira pasi akovana eh wadakuonera King Shango akapinda padoso kuti eh ah Ndi Capleton kama muta. Akamboya King Shango. Eh ndiye eh. Saka apa manje mazuva ano inini handisina zvangu handina mafresh andiri kuteerera kungonzwa maold akudhara. Api awo? Ari iwo ana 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 anonzi anoko ana Gregory Isaacs. Salmon. Salmon mamwe andandi kungodziwa zvangu mamwe ana ana iye ana King Changu King Shango futi ya na mamwe andaizoita mamwe akudhara ndaana Black Uhuru. Mawailing Souls. Yeah, mawailing Souls yeah, vanogona futi vavo vakaridza Firehouse Rock. Nechii futi nekamwe kabhendi kakambonetsa kainzi kaBlack Slate kakaridza Amigo. Yes. Amigo. Yes. Amigo, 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 amigo. Yeah, ikako kaindibvaira but aka Black Slate kairova tozoita futi kamwe futi. Ko Missing Roots makamboinzwa? Yeah, Missing Roots ndakaiteerera ndandine album yavo yakambotengeswa munomu single yavo yakati Wandering Wanderer. Missing Roots poita futi imwe Missing Roots live imwe maMissing Roots atakadzwa muno akapinda anga ari mangani muno apinda Wandering Wanderer neimwe yanga iri yeyero so yeah, Missing Roots inogona. Ko Aswad? Oh ndo the best yangu manje. Yo. Yakauya futi muno muAswad yakanetsa kuNational Sports Center. Franco akapuwa imwe LP neMissing Roots yakarova muSports Center yakazorova UB40 manje zvisingaiti. MuSports Center muchiita kubaka magetsi. Selection yangu yese. Fodya. Old school ndo Momile. Kungwesa mbange pamuromo pa harisi bhurisa ranga riripo. Vanhu vakabatwa mabrand aya munhu aingoti akaona mapurisa oviga achazoziva kuti aiviga pa aizonongwana naFranco kaya mabhodhoro yaita usondo vachitengesa maempty muhoro muya akazara ndo Missing Roots iyo ndakaiona. Ko Don Carlos? Don Carlos akaridza murufaro. Don Carlos ndaimuridza sterek pada pandaigara bedroom umu ndairidza Don Carlos ndaimuda zvakaipa. Ndine kamwe kachimoko kamwe kandaimbogara nako soke kuGroove. Kaidawo Don Carlos futi tairidza Don Carlos ah Don Carlos akanaka naBill Salmon Bill Salmon na Ko Gregory? Gregory Isaacs. Gregory atinomuridza uye takamuridza zvakasimba Gregory takamuridza Dennis Brown manje. Dennis Brown. Ndichiri kuziva muchimboposha maLP maagara ipapo muchidhasta dhasta maLP mabox enyu chichi Eh, ah, turntable zvese zviri ku iwe masound ndandine masound zvisingaiti zvangu mazuva ano handangonyarara handina ndingoridza zvangu eh, eh, jazz Dzakudhara idzi dzana sango mota ana stimela ana ndiwo anenge uri nemajazz anonakidza. Tozoenda ana Bob James, El Cool, Phil Collins. Jazz vanorova jazz ivo vana El Cool. Kwana ana George Benson. George Benson akaipa futi manje. Akano "Give me the night." The night. George Benson aripo ane gitari rinorira manje. Handiti? Toenda pani mumwe futi ndiye KomaCommodores, Lionel Richie. Ah, Commodores, Lionel Richie ndaimboinzwa yairidzwa straight kwana Bakasa naJeni uya akazoshaya uya, ndiye da Lionel Richie manje. Nani uyu futi? Sa mudhara, maitoenda night club muchiti maenda kuPlayboy ke kwaJob Kadengu? Isusu manje unoziva nekuJobs Night. Kabhendi kePied Piper. Ndisuka maPied Piper ka ndisitaimixta ka Pied Piper yana Gideon neganje ka emunazata ka taitorova touring panapa kubuda kuenda kuChinoi, Gweru. So kwakanetsa manje rekodi yainzi Shambala. Chinoi. Imbokarova, imbokaimba imbichana. Isitaimixa chete, kuconnecta zvinhu chete. Allright. Akomana oridzi hai, Shambala yakanetsa kuChinoi. Zvekudaro. Wangonzwa munhu wese akadhaya kwake, ae uu, eye, shabara ae. Tabva taita show, vanhu vakapinda mushow. Anga vanhu vekuku vari kuti vakadhinda chidhindo vobva vakurumidza kuda vanhu vosikonodhinda munhu woromva yazara, but cash mamusi vabva zvamboda kunzi vanhu budai isotso da zvaitota doisi. Vanhu vakapinda, dainga zviri zvidhindo, dainga zviri zvimwe kana kuti zvematiketi, wopuwa tiketi wongoramba uine nhamba. Ah, kuzara kuti pamupamu pagwanzuro apa mafestival. Taienda pafestival pairwa neana Manu Mbara kambani, Dr Fuswich. Yeah, nana Chexter venga 2 plus 2. Ya, ana Manu achiridza pomusi wakazoridza vasina hembe manje. Ah, yanga yakaipa. Anditi? Najako uyo achirova bass, Jako uyo Jethro Shashi achirova madrums. Aiti kana achiridza "Get Ready", rekodi yacho yakadzwa nechi "Get Ready". Ai, ndingazviziva here? Ndezvakudhara, mudhara. "Get Ready" manaiti akabuda awombonotsvaga kana kakora kemiso, madrums chete nebass zvichirira. Ende bhera ramataura nderakudhara, kolakeni. Sumudza Fender, aichemedza Fender, yaichema Fender. Kumadrums Jethro achirova Premier. Handitanga kubhuruka futi vachienda kunoridza kuSouth Africa. Vaenda kunoridza, gitari ranga atengerwa nomurungu rinochema kuti guma chete. So igitari rinorira, risiri gitari rekunyeperayo. Ah, ndo mashows andakaona iwayo neIf Liberty. Ndepi? If Liberty. Kokwa Bob Marley mamuri kweri? Ah, Bob Marley ndaisenza kuTresken Hotel, ndaingonzwa madu. Mamuri muchisenza kuTeresken? Manje vayo asi akauya panapa Bob Marley. Panapa manje? Pamba panapa. Wow. Nana baba asekai. Handizvizivi. Ana mai Sekai vangu vari vapenyu, vangu vaine bvudzi rimwe raityisa. Afro pitch break, afro. Ndomaakaita madhezi emapitch break afro. Ya, akauya Bob Marley, akauya panapa nana baba asekai vachitofara zvavo, vachifara kubva kuzoenda ku South nana Solo Solo. Unomuzaka Solo Chiweshe? Nomuziva. Ndo magrupu ainetsa pana mairira pana pairidzwa marekodzi zvimwe zvokuti kwaitoedza tafunga zvinoitwa kwaMurombedzi. Kwamboenda kwaMurombedzi? Ndekupi? KwaZvimba. KwaZvimba madhisco anochema, madhisco kusvika kuseni, vanhu vachirova jive. Ya, ukazoti aya madhu aya emarata aya, unongonzwa vanhu vachingomisoro gurovhozoti fight vanenge vakadhakwa. Zvaizondishamisai, ndakazoteerera ndikati, "Ah, chii chine chichiitika?" A, vanhu vekuku zvenoise. Imi muri kugara kupi mazuva? Ini ndiri kuHatcliffe. Hatcliffe. Kuvhure redhiyo. KuBorrowdale. Kumberi kweBorrowdale. Kadhamu kuya. Ndokwatiri, takawana ma4 meter square dzimba ikoko dzekubatanidzwa dzedzi. Ndokwandiri kutambira zvangu. Saka kuno kuoma nje ndanzi nasister, unowaza Sister Rufaro? Hanzvadzi. Hanza dzedu, sister vaya. Vari ku Vari kunharira. Narira ndo? Tichienda na Vitus Road. All right. Eh eh. Unonzi ndowakanoti aiwa zanda chimboenda unoona kuda funa futi achitoda sekuru zanda imbouyaiwo tiite sei tichimbogarawo so tichikurukura ko so and so ukuwe wanenge waida kundiona kwandikuchengeta ndine huku futi dzandikuchengeta saka huku dzinee dzichida kumonitwa uchinhonga madororo uchibvisa so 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 dzichingogara dziri pasodust dzisingagari pane pane tsvina dzinofa kuisa mvura yakachena nechikafu oh. Time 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 kana dzikatengwawo ndikatenga dzimwe ndozvandiri kuita mazuva ano asi ndiri chef ndiri cook munobika zvinonaka ndinorova yakanaka tobika zveshuwa kudza iye kuda nokutokutaurawo ndasenza air zimbabwe mucanteen 16 years alright ndikasenza kutrescan hotel unoiziva ndoiziva yeah una second tichiita manje zvemumasabab manje mahot and cold snacks tumacheese twakabairwa pamatupstick tumacherries tumadobidobi twakawanda tumameatballs tumasamusa tumasausage roll tinogona kuita futi tinorova pastry kai pastry maconish paste mameat pie aya mahafu aya mahafu munhu aya tinorora futi kuchenuruka pastry so tichicheka ne tichicheka fish plate yavanoti fish plate yemachips ye ndo inochekwa kuti meat pie ibude karaundi kaya Alright. Topenda nezai saka meat pie yakaita yero inenge yakapendwa izai iro rinenge ratsviririra muhomwe. Yes. Inozobuda yero iya. Okay. Oh, do catering meal. Ndinorova futi kuti wabase mushini ndinocheka matibon steak nyama zvese kubvamburira zvekuti oh, kana uchingoone matsamba zvinhu zvako zvine matsamba zvese ukati ndauya hande tinokuchekerai kana muine firiji munotogara. Alright. Stew beef zvese nyama inogara mufiriji yekuti kana 2 days kana 3 days kana 4 days inongoranga ine chando ya izvo ndakaita manje ndazongogarawo hangu hama Saka mudhara munoitwani zve? Alexander. Alexander. Nandara. Yeah. Nandara. Saka ndambokubvunzai. Ndambotana na Blashekomo. Blashekomo munowaziva? Shekomo ndiani? Muna Chatimo kwana Madhabu. Uyo sheki. Eh. Kwana uyo wangu wanombotamba naye anonzi ani? Madhabi kaona naMadhabi. Kundo zvakatu ndiye wanowanzopinda naye. Alright. Remawindow. Eh. Ndiye ndakatomboenda ndichida kundimuona ndakumuona. Makambodyawo stew here yaipiwa pastor dad apa nini ndine varungu? Handina Kana ku stew yaipiwa kunhingi inonzi kumai musodzo. Handina. Yainge iri sei? Aiwa, handiti zvinhu zvaingopiwa nevarungu izvi. Kunzi vanhu vadye. Zvakabikwa. Eh, zvakabikwa kudhara. But ndakaona mumarengenyo. Kudhara zvaipiwa kudhara isati ya independence. Mune makore mangani? Pamwe apa pana ndisiri kuno. Gore rino ra 2024 mune makore mangani? Mazvaro gore? Ini ana manje ndakurowa ma 70. Ndiri wa 1955. Asa munofanira makambodya stew kai. Eh. Handina kana ndisingaoneki kana ndiri kuHeathcliff. Aiwa, manga muri muri kuno. Aiwa, Heathcliff yanga isati yako madays. Heathcliff nenyowani. Uwa pakare ka Heathcliff yatiri si nyowani ka kuno yekutanga ka ikuwani. Oh, mabvira kudhara muchigara kuHeathcliff. Aiwa, panapa ka ndopatakurira panapa. Eh, ndozvandiri kutaura. Manje apa kuti chiita wanowo zvikuona vanhu vese vaigara muno vazhinji vamwe vakuwadzana vamwe vakubudirira nditi vakawana mastand. Ndozvakaitika. Ini ndanga ndingori panapa. Ndichibva panapa ndaisenza kuya Zimbabwe ndaigara panapa. Alright. Ndichisenza kuTresken ndaigara panapa. Panext door penyu paigara. Apa pana keke. Ndaitomboita spinning part dzakati. Wakati keke, makati keke taurai chaizvo chaizvo. Panext door penyu paigara ana. Apa. Ana pana panish panonzi pana panish. Makati keke. Makati keke ichi. Keke zvinoizvi. Keke kandi yaita boxing yakima njani. Oh. Waita maita spiring but munofanira kurohwa. Kwese kwakuna kunze anokutaura kuda taitorwa zvaityisa zvisingaiti. Imimi manje. Isusu tichitopinda zveshuwa kurova simbi tichi marathon. Apa kopi pagomera Harare apa. Kuseni tinenge tatosvika. Iyi yekuSkyline. Ina uyu na keke keke aimhanya uyu. Aimhanya. Taimhanya kutenderera so kubuda nenzira yekuti yekuairport. Iye. Tobuda nekumatapi. Uchijoga. Kushowground ndakagara kushowground kwako ine kiti yeboxen wakaiona? Yainge iri mushowground. Mushowground. Showground chaimo. Eh, titaurire iyo. Iyoyo. Bva ndaonekwa naLayton Schoolboy. Tikati ko unogara kupi iwe? Oh, yakanga Layton Schoolboy yakambinga uya kuStodart. Ai vachicharinja zvake zviya zviya zvakarohwa nablaza iye nakeke kuStodart ikoko. Nyaya iyoyo yekuda kuti ane ane band ane All Africa. Title. Uku manje akatomboda kutoti tonzi titambe naye kuSports Center. Akaona marwere andiri kuita bhegi ana unaka. Akaona mari akabvunza. Ndabva ndazoenda achitamba manje. Iye Layton Schoolboy achitambawo nemumwe mufana. Aifight yacho yakaita draw. Zvibhakera zvacho zvaingorovana zvakangoenzana. Draw match. Ndopakazonzi akashaya handiti. Kota baby. Ah, nata baby tandiri adiki taivaona kakumuku murufaro. Vanhu vachiti bira bira achirova bira. Nouyo ainzi ani Fisher. Ingurombo akanga ahwina Fisher. Paya papa pacho pairara pachiridzwa wena. Ngororo. Ndiwo maboxers atakaona iwayo. Nauyu Gilbert Joseph. Gilbert Joseph. Taimbomufundisa kuita sparring. Vasina kutamba nawo ndaana ana Alfonso ana Mosquito ada kumbotamba nawo. Uyu Gilbert Joseph mai yazorova bega. Uyu ah Mosquito kuno kwanga asingatambire kuno. Alright. Vaimboona zvimwe zvataimboita ikoko wakuitwa kuti ikoko. Tai ah ndaitotukwa naana ndakakuti kusei chidaro. Ndinenge ndakadhakwa. Asi kana ndiri sober ndinenge nditori right. But mairova vanhu. Ah zvekudenhwa kuvanhu vanongodenha unoziva vanhu vanodenha. Kudenha ikoko kwaidenha. Pamuromo. Pamuromo. Saka Asi zinyaya yekuti hatichaita maita izvo zvaida izvo, kutotesta vanhu ini. vanongo- Kona na William Busani. Ah, uya tisingamboda kuonana nawo. Inda. Aiuya kuno kwavo pana dadi apa. Mukadzi wake aiwanda panapa William Busani aini chikanga asingadi kundiona. Ainguva chikuti zvaike zvaita zviya. Achipfurosa apa achienda kwana dadi. Uyo mukadzi wababa aseka Martin. Ndiye aitamba ainzi Dumisani. Ndiye aitamba nani? Nemukadzi waWilliam Busani. Saka William Busani zvainetsa kuti ah, mukadzi wangu akupinda apa pana zanda futi. Waona, saka zvaimunetsa aingotenderera semunhu una ndisingatambe naye. Wandaitamba naye mwana kumaraini kwavainza Staben Bakasa. Alright. Wamze? Staben. Nomze. Ndiye wandaiwirirana naye manje. Ndiwo anga ari magenga angu iwayo. Kublazi wangu munomuziya Posi. Ani? Posi. Ndobe. Aidriver. Eh? Airova inenge musaizi. Iye awe andimuziyo. Andimuziyo. Mother, mamuka po. Ba anga ari mudiki kwamuri ne 5 years. Oh. Ini tatiri madhara. Mamuri madhara. Ah, isitapera maiti kuti akutopinda ma 70. Atiri 70. 70 taenda. But tachingokurawo tiringori vanhu vari right. Vanga vari musame stream age. Alright. Tani vazukuru. Saka musikanzwa but makadenwa munomamisa ka ipapo. Ah, kana tikakubvisira hembe yangu kuti inozvimba zvisingaiti. But hazvina kunaka. Mazuva ano unogona kupfurwa mazuva ano handiti vari kuzvipfura vanhu vasinganzwi handiti. Saka munhu ukatoona zvatakatogara izvo so zvitori bho. Tichitandara zvedu time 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 kawairesi kanga kapinda takunzwa wairesi. Zvidu kana tisino hatina mari tongonyarara. Handiti? Kungaende kupi ne? Kungaende kumaringenya kwakavhara. KwaJabulani kwacho kana ukaenda unenge wakusindidzirwa sindidzirwa kunzi iwe enda uku iwe enda uku handiti? Saka kugara pamba kuritori right. Ndati ndikambodhonzawo zvangu ndiri kuno kana ndakuzodzokera kundakunotanga kuti wozvinyora. Alright. Uku haa kuitira kunobhowa hakuna tara. Apa update nema friends. Hauna tara. Friends yenyu Tara. hakusina. Kupiko? Vamaitamba nawo. Vandaitamba nawo ka ndiwo ana ndiwo ana ana Joseph Matata. Kwasara vangani? Patimu renyu chairo ma best friends yenyu asara. Ma best friend kwasara Bule. Bule. Bule angara mune. Musoro kumarengenyo. Alright. Chobva kabatsirwa kake mujawo. Alright. Ndiye the best. Kozi takwana Gushers. Ana Gushers woma speaker box. Kuna fourth. Alright. Makuzi? Gushers ka we vakambotanga vari A1 ka stereo 1 ka. Oh, ah, muna fifth. Muna fifth. Vainge vari matwins kana mwa chakashaya. Ikoko ndokwandomboenda ndaimbotambira tambira but mazuva ano haa. Kwana Big. Zvinonetsa kuti munhu ungofamba kuenda usingachaziva kuti kunani eh. kwakasara. Plus kana chinoitika unohwanzi haanzwi munhu iyeye. Ndiye anga ari pano, ndiye akatitorera. Anenge achitsvageiko? Iwe unenge uri munhu unenge uchida kurudunura brain yako. Andi kwawaimbogara unongoti ah, ndageni munhu unoona kuti vamwe vangu vari sei, ndikazodzokera kunenge ndakutowo zvinyowani. Saka ndinoitawo zvegarden izvo zvekurima rima izvo, ndinobatsira kirina kirinawo. So mahwindo iwo aingada kukirinwa, tichikirina mahwindo pamba, zvinhu pachiratidza kuti panogara chi vanhu. Vanhu nekugara chete tisingaharasani nevanhu. Munhu ukaona kuti a munhu uyu, ukaona kuti hausi kukwanisa kutaura naye, ita seusingaone, uende watozvibva. Asi ukavhurirana maziso kudai, ah, zvinosisira ifanka mombe zvinoita mombe zvimabhuru zvikaomesa muchipa, so chakangouya ati chimwe chinotobayiwa ipapo, kutonzwa nzi yamutore mombe yenyu, vanhu vakutodya nyama. Ndozvinoita, handi ndozvinoita mombe zvine challenge, andi ndo zvinhu zvinoitika manje. Haa, ini ndingori bho zvangu, kutoti ndikamboona. Ndakupedza, chimoresai hama dzenyu dziri kunze kwenyika kana dziri muno, vataura kuti ndini nhingi, ndikumhoresa nhingi nhingi. Oh, ndiri kumhurisa Didi, ndiri kumhurisa Kuda, ndiri kumhurisa Rodi wokwaMarova, ndiri kumhurisa hanzvadzi yangu sister, ndiri kumhurisa baba Sekai Martin, ndiri kumhurisa Bernadette. Ndizvozvo. Saka muna vanhu vari kunze kwenyika? Ah, vanhu vari kunze kwenyika handidi. Vamakura nawo? Variko zvavo, but Vana titaure vanhu vazukuru. kure zvinonetsa. Vana vazo Ayo ndiwo vatoda kuti mumhoresewo. Nemazita. Nemazita, Maona kuti wafamba ari kuti kupi. Mavayeuka, mavamhoresa nemazita. Kana ari kuLondon, moti ari kuEngland, kuUK. Victor, Victor. Yes. Victor munomuziva? Ayo, ungomhoresa ichete. Eh, tiri kumhoresa Victor Munodei. Ari kupi? Ari kuUK iko. Vamhoresei vese. Eh, na nufuti naGordon. Oh, Ofio. Gordon Mapika. Gordon Magoja aisenza kuya Zimbabwe. Andimuzivi. Ari kufuti kuLondon. Vane team hobo dziriko. Vakawanda variko. Vamwe vacho havachatombovasiya, vane team hobo dziriko. Dziriko vandakasenza navo, vazhinji Vana vandakasenza Muronda, navo Kubhekani. vakabva vangoenda patakapuwa. Muronda akazofa. Eh, Texas. patakapuwa That's Texas. patakapuwa mari yepackage iyeyi, vamwe vakabva vainvest, vabva vaenda. Kuona isusu mbva tasara tichivaka kuno kumareserva, takava kuzimba kumamisho kaboys kai kane 8 asbestos, maasbestos ma12 foot, kane 2 rooms. Ndiwo imwe mari wo yandakasenzesa iyoyo. Saka ndikuda kuisa matiles manje, aya anotengeswa ari 4 maomba aya. Ndakatenga ndine 6 andinawo netusimendi twacho, 6 bags, nerimwe zitile, rimwe zihombe rinenge table manje. Ah, iroro rakapenga. Handizi. Retoda kuti tinamire. Hamaitapo mudaro. Eh. Saka inogona kudzokera, muchadzokerera kuti ndione.